vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimu Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. At the end of the day, sure ukanzwa munhu achizviudza kuti this thing that I did, this thing, it is quite evil. Munhu anenge achiona kuti panapa ndakabhaisa. Pane message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukomana ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 29 years ekuberekwa, but kana makanditarisa munhu anokwanisa kutofungidzira kuti maybe ndatova kuma 35 years or more, because inini ndine body hombe. Ndikangoti by the time pandainge ndava grade 7 mazamu angu awa ainge atokura zvekutoti ndainge ndava kutoita kunge mai huru chaiyo. Saka izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti inini ndinge ndichizova munhu wekuti ainge achingonyengwa nevarume vahombe, because vaingoti kana vakatarisa zamu rangu vobva vatozviudza kutoti uyu atova mukadzi mukuru. Even the day pandakazototangawo kutorara neumwe murume after andinyengerera akandipa mari yakawanda akandivimbisa kunditengera foni, akazotoshamisika achitoona kutoti ndainge ndichitori musikana akakwana. So by the time yandakazotosvika form 1 form 2 mukoma ndainge ndatonzwa nekurara navo vakomana. Kunyange sei vangu mukoma ndakatovaitira maactions kudzamara sei vazototanga kutoita bonde nini, ende sei vangu ava mukoma ndo vakatondipa nhumbu yangu yekutanga, then vakabva vazoita kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyo yavainge vandipa. Asi ndakabva ndazomitiswa, but munhu akandimitisa manje handichazivi, because ndaidanana nevarume vakawanda at the same time. Then pavarume avo vandainge ndichidanana navo ndakabva ndazongosarudzawo kuti uyu anoita sekunge ndiye anokwanisa kundichengeta. Ndokubva ndaenda ndikabva ndazotanga kugara naye, but ndaishungurudzwa mukoma. Ndakanyanyisa kushungurudzwa apa kudzokera kumba kwavabereki. Vabereki vainge vasingambodi kana kunzwa nezvangu. Baba vangu vaigara vachingoti dai hangu ndakazvitengera zvimombe zvangu, handiti dai zvimombe izvi zvakawanda, but ndakatambisa mari yangu ndichikuendesa kuchikoro kubva grade 1 now wamitiswa, hauna kana production in life. Saka ndaiti kunyange ndikatambudzika sei ndaizviudza kuti inini nemwana wangu pose patinenge tiri ndo patinenge tiri ipapo. Kumba kwainge kusingadzokereki zvekudaro, ende kunyange baba pavakarwara vaigara vachingoti andirwarisa ndiye uyu. Apa vainge vachiti inini because of what I did ndo zvakazokonzeresa kuti vange vachizobatwa nezvirwere zvose izvo zvainge zvava kuvarwadza. I felt so much sadness. Baba vangu pavakafa ndichinzwa kuti baba vangu vainge vakati ivo kana parufu rwavo vainge vasingadi kana kundiona. Baba vangu vakavigwa, but ndakarambidzwa kuti ndinge ndichiitawo body viewing, because zvainge zvichinzi this was against the wish of my own father, because baba vakati kunyange pamariro pavo vainge vasingadi kana kundiona nekuti inini ndini ndainge ndakavauraya. Saka icho chinhu saka kungonzi ndiwe wakauraya mubereki wako hazvisi zvinhu zvekuti zviri nyore. It is something that is very hard to accept, but sezvisinei ndakangogamuchira ndikabvapo parufu rwuya. But mama vangu ndikudawo kwekuti mwoyo wekubereka wainge wavabata, vakabva vati chisiya zvako muzukuru udzokere kubasa. At that time mama handina kana kumbogara ndakavaudza kuti inini basa rangu rainge rava kutoita rekutopinda mubhawa, ende zvaigara zvichindirwadza kuti apa mwana wangu mukoma, mwana wangu uyu musikana. At the same time ndaitounza zvikomba ndichitokechewa. Dzimwe nguva mwana aikwanisa kuzongokaruka amoka zvezvo zvekuti chikomba chinozongoramba chichikontinya. Varume ava mukoma vane moyo wakashata.
iye chikomba icho chikomba chandinenge ndiinacho chaitokwanisa kutoona kuti mwana wangu uyu anenge amuka, icho chiri busy chiri pamusoro pako. Since mwana uyu nguva dzekuti ndinenge ndiine zvikomba zvangu mwana ndaibva ndamuradzika pasi, chikomba chaitoshingirira kusvika chapedza kuita bonde neni, chakangotarisa mwana wangu agere achitiona tichiita bonde. Asi chekuita mukoma painge pasina, because zvikomba izvi ndo zvaitokwanisawo kutondipawo mari yekuti ndinge ndichikwanisawo kutoendesa mwana wangu uyu kuchikoro. Ndakazomborwara mukoma, ndakarwara zvekuti zvainge zvichinzwisa tsitsi. This was after rufu rwababa vangu. Saka pandakarwara ipapo, munhu wose ainge achingondiona aingoti munozviona ka zviya zvakataurwa nababa vake kuti uyu ndiye andiuraya. Saka vanhu vainge vachingoti ndiri kupfukirwa nababa vangu. Baba vangu ndo vainge vachindipfukira. Ndakabva ndatanga kufamba because ndakaona kuti kuchechi kwacho hapana kana zvazvainge zvichimbobatsira. Ndaiti kunyange ndikaenda kuchechi there was no change at all. Ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichimbozamawo kuendawo kumasowe, from kumasowe ndikabva ndatanga kuenda kuchivanhu, ndava kuitawo zvechivanhu. Then ndakati ndiriko kuchivanhu kuya ndikabva ndambonzi pandiri painge paine mudzimu wainge uchida kusvitswa. Ndokubva zvazonzi ndainge ndiine mashavi emanjuzu. Mashavi awa ndo ainge achidana varume vose ava kwandiri. Ndikabva ndanzi saka zvainge zvichidiwa ndezvekuti shavi iri racho rainge rakagara pandiri, iri remanjuzu, rainge richida kuti ringe richigadzirwa kuitira kuti iro manje risazongoramba richindidanira varume, ringonditsvakira murume ka1, then ndobva ndatongoramba ndiine murume iye uyo warinenge randitsvakira. Aiwa, ndakabva ndati kuna sekuru vaya vainge vachindibatsira, it is okay sekuru, munokwanisa yenyu kundibatsira kuitira kuti shavi iri racho ramuri kuti ndinaro remanjuzu ringe richisvika pakudzikama. Sekuru vaya vakabva vazoenda neni kurwizi, but mukoma zvinhu izvi patakazviita pakati peusiku, kana mwoyo wangu mukoma hana yangu yainge isingadi, but urombo hwakashata mukoma, especially kana ukaita murombo obva waita futi very desperate zvekuti hama dzako dzose panenge pasisina kana anenge achikuda zvekare, pasina kana anenge achida kuwirirana newe, unozogumisidzira wangova that desperate yekuti unenge wava kushaya kuti zvino ndoudza aniko matambudziko angu. Ndo zvakaitika ipapo mukoma. Takati tiri munzira, tiri mumotikari men'anga iyaya tichienda kurwizi kuya kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunosvitsirwa mashavi awa enjuzu, zvekare nekudzikamisirwa shavi racho iro rekukoka varume. Mukoma ndakabva ndatanga kuchema, vakazama kundinyaradza mukoma, but ndakatowedzera kuchema because ndainge ndava kungoti asi Mwari wai matendedza kuti zvinhu zvakadai so zvinge zvichiitika kwandiri? Ingawani Mwari, ingawani ndakambozama kunamata, wai musina kundipindura in time? Tarirai muone kuti zvandava kuita, ndainge ndisina kana kumboda kuita zvinhu izvi zvandava kuita. Mwari kani ndibatsireiwo. Mukoma ndakanamata kusvika tichizonosvika kurwizi kuya, but minduro yaMwari haina kusvika in time. Takati tasvika kuya ndokubva ndanzi ndinge ndichipinda murwizi. Saka panzvimbo pacho patainge tiri painge pakaita chidhamu so, but mvura yacho yainge ichiyerera, but yaerera zvishoma. Munoziva usiku kuti mvura inenge yakaita kuchena. Mukoma ndakabva ndanzi ndinge ndichipindamo murwizi muya. Ndakapinda, hana yangu ichirova, and the more yandairamba ndichienda kunonyudza, hana yangu yaingorambawo ichirova kuzonosvika mvura iyi yazosvika muhuro mangu umo. Pandakati ndinge ndichitendeuka mukoma, ndakabva ndaona kuti ndainge ndatova mugungwa mukoma. Ndo zvakaitika kwandiri. Handina kuzoona n'anga iyaya nevabatsiri vayo, but ndakabva ndatoona kutoti ko ingawani ndainge ndatova kuIndian Ocean. Then ndakabva ndazongohwipurwa, amenowo chakandihwipura mukoma. Ndokubva ndatanga kudhonzewa ndichiendwa neni pasi kuzonotosvika, tazosvika kwakadzika kweIndian Ocean. Tasvika kuya ndo pandakabva ndazonzi ndinge ndichimirira mukuru wenzvimbo iyoyo. Ndakagara mukoma, ndakagara kuzonosvika mukuru wacho achiuya. Mukoma apa ndichiti ndakagara, avo vandainge ndasiya panze vakangoti ndakangonyura only
about 40 or so minutes ndiripo pasi pemvura, but inini it seemed as if it was a lifetime. Ndo pandakabva ndadzidza kuti kune avo vari kune imwe nyika, in another world that we can see. Iwewe kuno kunonge uchiti wangospenda 40 minutes, but kunyika ikoko mukoma 40 minutes dzinokwanisa kutoita sekunge unenge waspenda kana 4 years. Saka queen vacho vakabva vazouya. Queen ava pavakauya ndakabva ndatorwa apa vanhu vacho vainge vaine imwe k yaya yekuti I felt at home. Ndikabva ndanzi matambudziko angu ose ainge anzwikwa nekuda kwekuti minamato yangu yainge yarejectewa naMwari. Saka Mwari, since vainge varejecta maprayers angu, this queen was willing to help me out. Ivo queen ava vakabva vanditi unongonditi the queen of the sea. Saka pose pandaitaura navo ndaingovati the queen of the sea, can you help me? Ndakabva ndazobatsirwa navo queen ava the queen of the sea, ndokubva piwa contract randakanzi ndinge ndichisaina. This contract pandakaripiwa mukoma, it was very very funny because contract iri rakatorwa neumwewo ainge aripo. Ndokubva ndaudzwa kuti ndinge ndichikurura chipfeko changu chemukati, saka ndainge ndakapfeka tight zvekare nechipfeko chemukati, ndakakurura tight riya nechipfeko chemukati. Ndokubva contract riya razoiswa pakati pemakumbo angu, vakabva vandikontrola kuti ndinge ndichidhasha makumbo angu sezvo ndiri munhu mukobvu. Rimwe gumbo rangu rakabva razoita zvokusimudzirwa, ndikabva ndazonzi ndinge ndichiitira weti pamusoro pebepa iri. Ndikati kana ndikaitira weti pamusoro pebepa iri harizonyorovi here? Ndikabva ndanzi kana itira weti pamusoro paro bepa iri. Ndo zvandakabva ndazoita izvozvo mukoma, ndakabva ndazoitira weti pamusoro pebepa riya. Then ndikabva ndazongonzwa kwava kuridzwa mururu nemuridzo zvichinzi ndainge ndaaccepta ma-terms and conditions. But ma-terms and conditions acho handina kugara ndakamaudzwa at that time. Ndakati ndanzi ita kuti thank you queen of the sea. Ndakati ndati thank you queen of the sea, then ndokubva ndatoona ndatopapamara zvekare pamusoro pemvura ndirimo murukova rwuya. Then ng'anga iya ikabva yazoudza vaya vainge vachibatsira kuti vange vachiuya kuzondiburitsamo makaremo mumvura muya. Ndokubva ndazoburitsiwa mukoma. Then ndakabva ndazoudza ng'anga iya zvose zvandainge ndaona. Ng'anga iya ikabva yati zvinoreva kuti ndainge ndasarudzwa kuti ndinge ndichiita mari. Mukoma ndakabva ndazodzokera kumba kweng'anga iya ndikabva ndagarako ndichigadzirwa, asi dambudziko rakazoitika mukoma nderekuti ndainge ndava kungoramba nichingowana varume vane mari dzavo, zviya zvekungoti kungodanana chete nemurume munhu anotosarudza kana kutokupa motikari kana kutotorera mukadzi wake motikari yake iyo yaanenge akatengera mukadzi wake otouya otokupa. Izvi zvakaitika kwandiri 2 times dzose mukoma, ndichiti ndadanana nemunhu obva atokupromisa motikari, otoenda onobvutira mudzimai wake motikari, otokupa motikari iyoyo. Ndakaramba ndongodzokera kwavari sekuru ava ndikati zvino sekuru, zvinhu zvazvadai ndichazogumisidzira ndapondwa nevanhu ava. Saka sekuru vakabva vati kwandiri, unoda here kuti unge uchirarama kunze kwenyika? Mukoma, hakuna asingade kuraramawo kunze kwenyika. Mukoma, sekuru vainge vakandivimbisa kuti ndichararama ndiri kumhiri kwemakungwa, but mhiko dzacho dzakabva dzazoramba kuita zvavainge vachida, because pavainge vachipisa hoko dzavo vakabva vazoti muzukuru, kumhiri kwemakungwa kwakuramba. Asi ndazongoona zvangu vagara zvakanaka munyika yevatorwa apa vainge vachireva South Africa. Vakabva vanditi uchasangana nemurume uyu is just going to appear from nowhere, achabva akutora, ndiye achakuendesako kunyika yevatorwa, iwewe just relax. Mukoma, sezvisinei semunhu wekuti I was always hanging around these rich guys, saka pane imwe event yakamboitika muno mumuzimu. Saka there was this other guy uyo akazonditora akazouya neni kuSouth Africa. He was a very rich guy. Saka takangotanga kutongowirirana pa event ipapo, then ndakazotongona one day anditextera
achiti I want to book a flight for you, can you come to South Africa. Ndokuzotouya kwandakazotoita kuSouth Africa. Akadanwa nemweya iyoyi yekumakungwa kuti iye ange achindiunza kuSouth Africa. Ndiye akandiunza kunoku kuSouth Africa. Mukoma ndakati ndauya kunoku, iye he thought kuti he had finally gotten the love of his life, but chainge asingazivi ndechekuti inini nditori neiwawawa avanoti marine spirits anondidanira varume vane mari. Koma ndo zvinoitika kwandiri izvozvo. Kana ndiine munhu wangu wandinenge ndiinaye, kana ndikangogara ndamusvipa pasi kudai, so let's say kana ndiinaye, the moment yekungoti we go our separate ways, is either I'll be picked up by a random guy, then this random guy that would have picked me up will turn out to be a wealthy guy. Ndobva ndatotanga kutodanana zvangu naye murume iyeye. This has been happening ever since I started doing these things zvekuma marine world izvozvo. Zvino zvakazoitika mukomana nacho ndezvekuti ndakatanga kurota ndichitora mwana wangu uyu musikana ndichienda naye pasi pemvura kumakungwa ikoko, ndobva ndanomupa queen mother mwana wangu uyu. So ndakabva ndazotaura nenganga iyo yekuzimu yakandiitisa zvose izvi, ndikati ndozvandiri kuramba ndichirota izvi sekuru, what am I supposed to do? Sekuru ndopa vakabva vazondibudira pachena pose apa, ivo vaingozviita svikiro, but vakabva vanditi izvi zvinoreva kutoti mhiko dzako dzasvika paku expire. Ndikati sekuru, what do you mean? Zvinhu zvemudzimu zvino expire here? Ingawani zvamakati midzimu haidi ropa, inongoda munhu akachena. So what is going on sekuru? So it turned out kuti sekuru ava vakanditengesera shavi renjuzu. Mukomanashi, when I heard kuti ndainge ndakatengeserwa shavi renjuzu, I cried throughout the night. Ndichichema kudaro mukoma, ndakabva ndatoona njuzu. Saka njuzu iyi yainge yakatumwa naqueen mother kuti inge ichindiudza kuti nguva yangu yekuti ndinge ndichiita payback yainge yakwana. Ndakachema ndikati, payback with what? Do you want my life? Njuzu iya ikabva yatanga kuseka ikati, with your life we do not need your life because your life is worthless. It has turned out kuti my life is worthless because I have sold my soul. Saka vari kuda soul yemwana wangu uyu musikana. I have to go with her. I have to find anyway where there is a beach. Mwana wangu, the moment that I am going to take her to the beach, then I am supposed to lift her. Ndobva ndazomutsikisa mugungwa, ndobva ndazotaura mashoko awa andakaudzwa andisingakwanise kukuudzai mukomanashe. When I would have done this, then it means kuti I would have dedicated my daughter's life to the queen mother. Ndakavunza njuzu iya yechi-India kuti, why are you saying kuti bad stuff it is going to happen to me? Vayaseka zvayo ikabva yatongokonzeresa kuti mumba munge muchiita chamupupuri. Mumba makati maita chamupupuri, ndikabva ndangoona mvura yakangoappear from nowhere. It was like a wall of water. Then njuzu iyi ikabva yatongotorwa nemvura iyoyo, but yaingoseka ikatongenda zvayo ichiseka ikazoti, your daughter's soul is needed urgently by the queen of the sea. Saka ndozvandakaudzwa izvozvo both neng'anga nenjuzu kuti mwana wangu uyu ndinofanira kuenda naye kugungwa uko. Then ndobva ndamusimudza patinenge tichifamba tiri pabeach, ndobva ndaenda naye padhuze nemvura, ndobva ndazomugadzika pasi. The moment that her feet is going to touch the water, then ndobva ndazotanga kutaura mashoko awo andakaudzwa. This is my own story mukomanashi. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Asi please ngatizame kutaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Hanzi the queen of the sea. Apa hanzi ndine njuzu dzinondikwezvera varume vane mari dzavo. Now my only daughter, I have to sacrifice my only daughter to the queen of the sea.